Dumela bakulu. The nyame Tijin is here. That's all. MPs want to know who reduced their vehicle loans from 60,000 to 50,000. Honorable Mutseyami I stand on point of privilege with reference of what happened last year. This house sat and debated on the budget. Who reduced our vehicle loan from 60,000 to 50,000 USD. The situation is good. This guy, okay, got mental rich. This guy has mono ZANU-PF. Has Tombori, ambo support ZANU-PF zamchose. He doesn't do that. Akusiri kokuside kwakeko. Akus support. Atoro triple C. That's the thing, and that's reality. Ndo nyaya iri background, nyaya chokwadi checheyo. Ano supporter triple C. Ndo vanhu vacho ve opposition iwavo. Ari kusimuka on a point of privilege. Arikutoka kuti ndiana karichisa mari dzedu. But when I guys, ngatimbotaura nechokwadi. Inini zvangu noti kuti pamwe ndoda kutora na side kuti say ma MPs aya vanhu avakava pakatoitwa big mistake up. I think munhu anofana kumbopoka na chance kuti amboshanda kana kuti ambonyatsoongororwa zvaari, because you can't go ku parliament kuti uno complain about mari yakatwa. Muzvipatara muri kushota mushonga kudaro, paracetamol hakuna. Hapana sikuziva kuti zvinhu zvinomira mushe munyika chaimo hazvisi kubalanza, meta dzibalanze. Utochemera kuti wai makata malone duda tatida kuti tipuhari ma 60,000 kungokatirwa 10,000 wakutochema wakutozhamba. Nyaya yezvinhu zvese auditors general yakaitwa auditors general report here, hakuna kana one akasumuka achinyatsotaura nezvazvo zvine musoro zvine sense zvinonzwisika. Nhasi ari kungosumuka ari kungobvunza kuti wai mabvisa mari yedu. These guys, they're greedy. Honestly speaking, I ndakato disappointed kana vanhu vavo visingaiti. Because onaika guys, tiri kuti tine vanhu vari kuti tienda ku parliament tonomirirana zvedu zvobva zvanaka, tiri kuti kune vanhu vaenda vafambira something. They are busy kungoita zvedumbu ravo kuti ivo vadye vagute chete. They don't care about life here kurarama vanhu muZimbabwe. They don't care about situation iri muzvipatara iko zvinezvi. They don't care about anything. They care about themselves chete. Ivo nemhuri dzavo vakangodya vakaguta. So zvoita vakaropa vanhu. It's like a robbery kuti wabva somewhere ubva kuti ndivhotera, wavhotera kuti munhu azonokumiririra, hauchakwanisi kumumirira, wakumirira nyaya dzako. Ndo vanhu vanofanira kutoenda pamberi vototaura kuti thank you, toda kuziva kuti munhu akakata apa akagona, because mari iyo yedu taura kuti ichienda kune mamwe madepartments kuti zvifambe. Zvinhu zvese zvakazi zvimaluxury zvinhu zvese zviri kuitwa zvofanira kukatwa zvezve kana kuti wafurirwa mari kana zvakachitoita chazvicha zvavombomirana kutambiriswa, because zvinhu zvingani zvatiri kuleka muZimbabwe, zvinhu zvingani. Even magetsi chacho akutonetsa akutopera. I don't know kuti mari dzishota kana kuti chii, but munhu ari kusumuka ukataura nyaya imwe isina basa rese. Instead kuti abuda achitaura kuti ndai guys tadai so tapedza apa. Even kana marodhi acho anenge achingoimbwa achingoti yaya marodhi endai kama location muone, ndichatoona kuti Zimbabwe ichitone basa chero. Anyway, ndakatoboyika kana nezvo zvichiitika izvozvo. Imbozvidere na